Mangwanani muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Nhasi uri musi wesvondo kuri sei kumativi mana enyika. Rekidzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Anzi Bronash muri sei, ndiri kunyora izvi usiku chaihwo. Check the time, 2 a.m. We are sleeping at this other guest room. Kiki mukoma ina ndisina basa nazvo because month end ndiri kutobuda muZim. I'm headed for the UK with my family. Ndine 2 gig remakuwa, but I'll never expose her because I feel sorry for her. But ndichikunyorerai kudai ndiri kutonzwa hana yangu ichirova zvekuti ndiri kutya kuti maybe ndinokwanisa kana kuzonzwikwa. Kiki nyaya dzamakatanga idzi dzembinga. I'm not going to send you my real name and this kuda fame and ndiri kuti nyaya iyi inge ichizonyanya kubuda pajekerere. Ndokusaka kuine ma secrets nema confessions kiki tinongoya takawanda tichingozviti pfu pachena. Asi ndinomunzwira tsitsi, I need advice. Ndotaura naye sei because celeb iri rinopiwa mari neMbinga. Iye haagoni kuti ange achitaura, haagoni kuti ange achiramba. I am her PA, ndinogara pedyo naye zuva nezuva, ndinoona zvose, ndakaona zvose. The person that knows everything is my husband. That is why ngachida kuti tinge tichibuda zvekare munyika, because he was once threatened after he had found some messages mufoni. Ndakatyiwa neMbinga patainge tiri kuSouth Africa. Ndainge ndisingadi mukoma, but zvemuZimbabwe zvinotyisa. If you know, you know. Especially kana vari vanhu vanenge vaine support, unoswera wato tsakatiswa zvako. So mukoma nashe, this woman munhu wese ari pano anotomuziva. I can't tell you kuti anoita zvekuacta here kana kuti anoita zvemusic, but she's a popular person, ritori celeb certified one. Saka pandakajoina basa iri ndakafara mukoma nashe ndikati at least I'll add this to my portfolio. Then when I get another job, I'll be having a great portfolio. Ndakandagara hangu ndine mission yekuda kubuda muZimbabwe. Mukadzi uyu wandinoshanda naye atori munhu mukuru muindustry yake, endorsements, philanthropy, church appearance, kiki vanapapa vanovadya kamaceleb awa and anotevererwa nevakadzi vakawanda, and she is married. Vanhu vazhinji vanotoshovirawo marriage yavo like couple goals pasocial media, but behind the curtain mukoma, let me tell you everything. Saka I did not know this at first. No one really tells you. I discovered by accident kuti ko zvavanotodyiwa zvishoma until the picture yava clear zvekuti mazuva iwawo ndakatomboshaya hope ndichiti ndodiko, ndoramba here basa racho, but the pay, it is really good. Zvakatanga kundishamisa ndezvizvi, allowance, not salary, allowance every month, each and every month ndaitumwa ndonzi enda unoona name hidden, not through her husband, not through her brand deals. Mukoma kutoenda kutonotora mari inenge iri brown envelope, and mari iyi pandinonoitora, pandakambobvunza kuti imari yei uye zvekare ndinofanira kuti ndige ndichinonotora mari every month, ndinomubvunza and anondiudza. Pekutanga akati don't ask, just go and take the money, not like in a rude way. Budget yacho mukoma apatomborina kana budget yei munhu anopiwa sometimes ma 8k ma 10k. Bronash budget girlfriend allowance. Ini girlfriend allowance shock yandakarohwa nayo ipapo. Mukadzi akarohwa who is respected online anopiwa girlfriend allowance from someone else, and itori Mbinga zvekutodaro. Saka there are no photos that are taken when they communicate through me, but Mbinga yacho inotodherera zvekutodaro, inotodanana nevakadzi vakawanda vevanhu. So iye anofanira kuti ange achitevedzera
zvose izvo zvinodiwa nembinga yake. But inini hangu kufunga kwangu I think kuti zvine mhiko dze-Satanism mukati, because I was once given a set of rules. Pane pamwe patakamboenda kuDubai, taenda kuDubai mukomanashi, ndakapiwa marules mamwe acho andifunge kuti anoita kuti ndinge ndichikunyorerai munge muchizomaverenga pamhepo, because hii channel yenyu inokwanisa kupinda pama1 zvainge zvitori neprostitution iya yekwana PDD if you know mukati. Some of the rules, pose apo paanenge aine mbinga yake anofanira kupfeka red at all the times. Vanoita role play, ndini ndinotenga lingerie, ndinokwanisa kutenga lingerie oita sekunge anenge ari a maid or a slave, zvinhu zvered chete. And there are times paanofanira kuti ange achidya raw meat tisati taenda kuhotel kunosangana nembinga yake. Ane dzimwe nguva mukomanashi dzekuti messages anongopinda, especially towards the time yaanenge ava kuenda kuperiod kwake, anofanira kugara akangopfeka black chete. Mamwe marules acho handikwanise kuti ndinge ndichikuudzai. So her schedule is even determined by mbinga iyi. Pandakazodyiwa kuprotium South Africa zvichizobatwa nemurume wangu, like what happened was this: takabuda muZim, we were supposed to go to Dubai, then maroutes ndokubva achizochinjwa and we went to South Africa, tikabva tachizonosangana nembinga yake. Saka tasangana nembinga yake ainge aino vanhu vake. I was literally forced, even though ndakapiwa cash, a lot of it, mari yainge yakawanda iyo yomukomanashi, ndainge ndisati ndakambopiwa mari yakawanda kudaro kuti ndinge ndichizo entertainer imwe mbinga yacho sezvo ainge aripo pahotel ipapo. So later on my husband then found out, ndikaapologize uye zvikari nekuda kwema-threats. Marriage aiparari mukomanashi muZimbabwe, mukadzi wemunhu anotodyiwa. Ndinotoseka zvangu kana ndikaona vamwe vanenge vaine vakadzi vanenge vaine ma-good body structure to ma-content creators, ndikati vanhu ava vanombozviziva kuti vakadzi vanodyiwa so easy here, ende uchitozviziva kutoti munhu anotodyiwa ende zvokuita hapana. And I suspect kuti vanenge vane ma-tapes ake, because she can't do anything. Like even if she want, she can leave Zim nemurume wake, but I think vanenge vaine ma-tapes avo avanochengeta. Ngameno ndeyekuti vange vachizokunyadzisa here, I really do not even know. The worst part, she is a married woman. Ane dzimwe nguva dzekuti anoudzwa kuti afanire kuti ange achirara nemurume wake, and to her I think it is something that gives her a lot of pain. But as for her husband, munhu atongoripo, I love that man. Munhu akanyarara, ari very supportive towards the wife, and he supports each and everything that the wife does, and anotobatsira zvechokwadi vanhu vanotambura. But there are nights when she cannot sleep next to her husband, not because vanenge varwa, but anenge achifanira kuti ange achienda kunorara nembinga. And ndini ndinotoreceive my phone calls, and then I go and pick her up sometimes kuma-10 munhu otobuda mumba nekabag apa ndinenge nditori nemalingerie avo andinenge ndatotenga masikati acho iwawo zviya zvekwana Puff Daddy. If people have seen my documentaries, ndo zvinotoitika muZim, ende chekutozviita hapana. Like mukadzi kana akatongonaka belongs to vanenge vaine mari ende vanenge vaine simba racho rekutongomudya. I once asked stupid me, ndikati komurume wenyu, she did not shout, but vakangobuda murume ndainge ndiri apo patainge tiri kuSouth Africa kuhotel. Saka she just went to her room. Ndakabva ndamutevera, ndo pandakamuona ainge akagara pabed akatarisa kuwindow, and she was crying. Akangonditi chete, please don't ask me that question again. I apologized because I sensed kuti this woman, she is someone that is deeply troubled. Ndainge ndichiti one day kana tikazonetsana ndinongotsvaka vamwe vekungosendera ma voice notes iwawo so that everyone
can just know. But Bronash ndakazosvika pakudelete all of that proof for my own sanity, because ndakamunzwira tsitsi akatomborohwa pamberi pangu, like if she breaks a rule, especially panguva yekuti anenge achifanira kuti ange achipfeka zvaanenge audzwa. Ndosaka ndati maybe zvitori nesatanism mukati, akarohwa mbama mukoma, and I was shocked. Ndikati kondo yava kutoitika iyi. Why am I telling you, Bronash? It is because I can't carry this in my heart, and I also feel so sorry for my husband, and I hope kuti kwatiri kuenda is not going to flip on me and change on me, because I really need him, because if he divorces me, I'll end up living and losing my sanity nekuda kwezvandakaitwa mukoma. Yo, hanzi Bronash ndapedza. If you add this, ndiri kutora risk, but chokwadi ndicho chokwadi chandakuudzai. I have limited some of the parts, but titori guest house kutaura kudai. Yeah, zvakangoma hazvo veduwe. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pane zvakaitika patainge tiri kuprotia, murume akazviziva. Hanzi mathreats akanzi aufa wakamuramba mukadzi iyeye. Yo, pakaipa. Hanzi zvinokwanisa kutoitika muZimbabwe, kutoti you can discover what you discover, but zvotonzi aufi wakamuramba mudzimai iyeye, ucharamba uinaye. Mbinga dzinopa vanhu zvino. Ivo vari kuti she suspects kuti maybe zvinenge zviine satanism mukati, nekuti hanzi vanongopfeka red chete kana ari mazuva acho iwawo, neblack zvekare. Yeah, zvinoreva kuti life inenge isisiri yako kaapa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Hama dzangu we ndiri kutanda botso, handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Izvi ndo zviri kuitika muupenyu hwangu. Ndakabirwa mari yose yebonus mukoma, mushure mekunge ndaita mazuva matatu ndichienda ndichinono withdraw mari through mukuru card yangu. Saka yaingobvuma kungoburitsa 4,000 rands each and every day. Saka muaccount ndainge ndiine 13,000 something. Ndaita mazuva angu ndichiburitsa. Zuva randakati ndava kuda kuenda kumusha, tinogara kumaprazi, transport inonetsa. Kana ukangopotswa nekombi yemakuseni zvatovharana. Saka vamwe vabuda mukomanashi, inini ndakazosara ndotevera. Tainge tiri vatatu, inini neumwe murume nemudzimai wake, takabirwa mari tose. Handina kukwanisa kuzotoenda kumusha. Ndiko kutotenga foni mukomanashi kwandaita uku. Ndodawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindipawo advice kuti ndodei, ndapererwa ndichazivi kuti ndoita sei. Saka ipapo patakabuda, uchingobuda muprazi unotevedza rimwe zigravel kuti unge uchizonobata kuhighway yekutanga, but uchiri mumaprazi. Ndingangoti kubva paprazi pedu uchifamba uri mugravel unofamba kuda about an hour kuti unge uchizobata highway yekutanga. Kana wabata highway yekutanga unofamba about 30 more minutes unobata highway number 2 uchiri mumaprazi. Then uzofamba for almost 1 hour 30 minutes kuti unge uchizosvika kumain road. Saka road iyoyo ndo iri busy, unokwanisa kukasika wawana transport, then over wachizopinda mutown. Kutown hakusi kure, because nemotikari maybe about 11 minutes unenge watova mutown, but netsoka manje munongoziva kuti mumaprazi unotenderera kana uchifamba, hakuna mashortcut. Saka takati tichingonobata highway mukomana achipane kamwe kasango, ndipo pakabva pachizongobudikira vamwe vakomana ava ndeve muno muSouth Africa. Vakabudikira vakatoburitsa mapanga. Apa tainge tiine mabag, ininiwo
ndainge ndiine mabhegi maviri, rimwe ndainge ndakabereka kumusana, rimwe ndora ndainge ndakaisa pafudzi. Ndokubva tatongoatakwa paya, takashaya kuti toita sei. Ndokubva tatotorerwa mari. Ndakatorerwa mari yose, ndikangosara ndiine about 1000 something, because imwe yacho ndainge ndaishandisa for transport. Saka mari yandakasara nayo ndiyoyo mukoma. Christmas yakatongopera ndisina kana chandainge ndinacho. Ndakazofonera amainini vangu kumusha because mama vangu vakazoshaika. Amai vangu vakashaika mainge muri mugore ra2022. Saka tainge tichifanira kuti tinge tichizoisa dombo paguva ramai. Zvakazotoitwa ndisipo. Ndakafonera amainini ndikati amainini inini ndabirwa mari, handichina mari yetransport yekuti ndinge ndichiuya kumba. Amainini vakabva vati takakuudza wani kuti ausati watanga uchatambura ende uri kutanda botso. Saka ndo zvavakandiudza. Nyaya iripo mukomanashi ndiye kudai. So ndichiri form 4, amai vangu ivo ndivo vaibata mari dzeraundi. Amai vakabva vachizoronga nababa, but baba ava vainge vari stepfather, ndo vakatovapfurira kuti mari iyoyo inge ichizoshanda zvimwe, ndokubva vachizoishandisa. Vakabva vachizopaza dom, vapaza do vakasungwa ivo na baba, then vakazoti ndinge ndichizosunga baba. Vakaita sekunge vainge vabirwa mari. Ndokubva tachizotanga kuita noise. Vanhu vakabva vachizouya pamba vakatobhilivha, because nemidziyo mukomanashi patori nemidziyo iyo yakabiwa. Midziyo iyi yakaenda ikanohwandiswa mubako nababa vasati vazosunga amai nekuzopaza madho. Saka zvinhu izvozvo zvakazonotengeswa mutauni. Saka mukoma zvose izvi zvaitika, inini ndakazoti ndichitaura nefriend yangu, ndopa ndakabva ndachizomudza chokwadi. Ndikati vabereki vangu vari kunyepa, havana kumbogara vakabirwa mari, asi zvakaitika ndezvekuti ivo vakashandisa mari iyoyo kuita humwe urongwa nayo mari yacho. Saka mushure mekunge ndaudza wandainge ndichiwirirana naye ndichingoti tiri kungoitawo nyaya tiri kumombe, akabva aenda akanoudza amai vake. Guva rikatotanga kutofamba village rose. Saka mai vangu vakazotombotorwa nemapurisa, mombe dzikanzi dzinge dzichitengesewa kurikavha mari dzevanhu. Amai vangu vakachema mukomanashi, vakachema vakati shuwa mwana wangu ngandidaro. Vakabva vachizodaidza hama dzavo dzose dzikauya. Ndikabva ndachizonzi ndike ndichikumbira amai ruregerero. Saka ndakaramba ndikati ndinokukumbira ruregerero rwei, nekuti tarirai muone kuti zvakaitwa naamai zvakashata, because muvillage medu patori nevamwe gogo avo vakashayika. Mari iyo yavainge vachitamba nayo round yainge iri mari yavainge vakanzi nemwana wavo vange vachitenga mombe. Saka vaiti vakatumidzirwa mari vobva vabatisa vachiti mari inozongouya iri pamwe chete. Saka vakazotanga kurwara gogo ivavo, vakabva vachizofa neBP. Ndo zvimwe zvakandirwadza, because gogo ivavo vaindifarira, ndaitofudza mombe dzavo mbiri ende vachitondipawo mari. Saka ndakangotaurawo neumwe wangu mukurwadziwa semwana mudiki. Handina kunge ndakaziva kuti zvose zvandainge ndichitaura zvainge zviine maconsequences, ende handina kunge ndakaziva kuti amai vangu ivo vainge vachazodaidza hama dzavo. Ndanzi ndinge ndichikumbira ruregerero, ndakabva ndachizoitawo nharo ndikati ini handikambokumbiri ruregerero, because zvinhu zvakaitwa namama munozviziva mose kuti zvinhu zvavakaita zvakashata. Sei muri kuda kundimanikidza kuti ndinge ndichikumbira ruregerero? Amai vangu mukomanashi vakasimuka ndokubva vauya vakabva vandidzipa. Saka pavakandidzipa mukoma, ndakaita mistake. Pandainge ndichida kusuduruka kubva pavari, ndakabva ndadonha. Zvakatoonekwa nevanhu vose vainge varipo. Ndadonha kudaro, amai vakatouya vakabva vachizowira pamusoro pangu, because ndakavapinga nemistake. Vakatotanga kutochema. Ndakangosimukawo ndichitiza, because ndainge ndichitya kuti zvimwe kuda ndaizorohwa nanasekuru vangu.
vakabva vachizosara vachichema. Painge painewo hama dzangu, hama dzababa, saka vakatanga kunetsana naamai vachiti, ko iwe unogoti mwana akurova sei nekuti ndiwe wanga uchimudzipa, mwana haana kana kumbogara akurova. Saka amai vakabva vatoramwa, but izvi zvakazoitika mushure mekunge ndadaidzwa kwasabhuku, because ndakatiza ndikaenda ndikatanga kugara navatete. Ndakati ndaenda kwasabhuku kwainge kuine dare, amai vangu vakabvunzwa kuti vainge vachida kuripwa nei, vakaramba vakati uyu anofanira kutombotanga atambura ende achatotanda botso. Unfortunately mama vangu vakasvika pakufa vasingadi kana kugamuchira mari. Ndakati ndauya kunoko kuJoni mukoma, chekutanga chandakaita ndakanotenga matennis, ndikabva ndatenga neapron, maapron aya anopfekwa nevakadzi vemunomu vechikuru, ndo dress randakavatengera iroro. Ndikavatengera nefoni, chimbudzi, ndikavatengera negumbezi. Ndakaenda kumabhazi ndokubva ndanobatisa zvinhu izvi, because inini ndainge ndisina communication namai vangu. Ndakabva ndachizokumbira gogo, mudzimai wasekuru, hanzvadzi yaamai. Ndikabva ndati gogo ndisvitsirewo zvinhu izvi, asi vakazviramba. Mama vangu vakati ini handina kuzvara mwana anonzi Efias, my real name mukomanashi. Ndikuda kuti kana vanhu vonamata vange vachindinamatirawo vachishandisa zita rangu. Vakati handina mwana anonzi Efias, vakaramba kuzvigamuchira zvinhu izvozvo. Ndaiti kana ndikaenda kumusha, ndaiti kana ndikasvika pamba, because ndainge ndava kugara kwavatete, vaibva vati ko wauya kuno uri kudei, nekuti kana uri kuJoni unenge uchingotumidzira hama dzababa vako mari. Apa ndini ndakasafa nemari icho ndichikuchengeta. Iko zvinozvi wakura wava kugona kuchengeta hama dzababa vako, ibva pano pamba pangu, otherwise ini ndinobva pano. Mukoma ndaiti kana ndikaramba ndakagarapo, vaitosimuka kutorongedza bhegi ravo votobuda ivo nastepfather votoenda kumba kwasekuru, vanogara ikoko kusvika ndabva. Kana ndazobva ndipo pavaibva vachizodzoka pamba. Saka ndakazongoramwawo mukoma, handina kunge ndakaziva kuti maconsequences acho ekuti amai nyakukubereka kana vakasvika pakufa vaine chigumbu newe, zvinhu zvako hazvimbofi zvakakufambira. Amai vakati vafa, ndakaendawo kumusha nevamwewo vana, and ndini ndakatocontributa mari yakawanda, but treatment yandainge ndichipiwa panhamo ipapo mukoma, zvinhu ndakatoona kutoti zvainge zvisina kumira zvakanaka. Ndaitoita sekunge ndainge ndisipo parufu rwacho irworwo. Fast forward, after amai vavigwa, ndopa ndakatanga kusangana nemamwe biggest challenges of my life. Kugara ndichingotorerwa mari, dai kwanga kuri kunzi murungu wandinoshandira handifariri mukoma, ndikadai ndakadzingwa basi. Apa stress yandiinayo ndinongogara ndichingonamata munamato wekuti Mwari dai machengeta murungu wandinoshandira akasafa, because akanzi ane cancer pagumbo. Paprazi pandinogara tinorima makabeji uye zvakare nemapotatoes, saka ini ndiri responsible for makabeji. Kana tiri museason yemakabeji nemaonion, I am responsible for that. Mwana wemurungu handifariri, handizivi kuti why. Ndini ndinotoita kuti paprazi apa zvinhu zvinge zvichifamba, but akandivenga mukomanashi. Ane rimwe ziso raanondipa so. Apa baba vake vakatombomutsiura ndiripo patainge tichigadzira pivot mukoma, akandisikiza ndangodonhedza screwdrive. Baba vake vakamutsiura nekuti vanondifarira. Zvino handizivi kuti kana kuri kunzi ivo baba ava vakafa ndichasara ndichikwanisa here kuzopashanda paprazi apa. Tinoshanda hedu takawanda. Ndinotoita sekunge ndiri foromani, ndakatopiwa motorbike yandinotoshandisa. Ndinodawo advice, hama dzaamai ndingataurawo nadzo sei kana kuti ndongoita hangu zvokungoenda paguva raamai ndonozviurayirapo paguva pavo, sezvo vari ivo amai nyakundibereka ende ndivo futi nyakundisungira upenyu hwangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu akomanaka. Hanzi solution yanguva yekuti ndongoenda hangu paguva paamai, kana ndaenda hangu paguva then ndobva ndangonozvisungirira ipapo, nekuti wacho achagona kundisunungura ndiani kana mubereki akandibereka kana andisungira chiraramo kudai. Zvakaoma, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section pakaipa. Vangataura seiko nehama dzaamai vavo so that this case can be removed. Vabereki tisatuka vana, kunyangwe izvo zviya zvekuti kana ukatsamwa mwana ubva muti futseko uri mbwa, uri pfambi yemunhu uri mbavha, zvinokwanisa kutopa mwana macases mukukura kwake. Hanzi mai vangu vakandikesa vakati uchatambura. Apa mainini hanzi vakati hausati watanga. Apa mwana akabva mukubirwa hanzi mari 12k iyo yakatorwa nembavha, but munhu obva hanzi hausati watanga kutambura. Vanhu tisadaro. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story. Makaviga chitupa changu. Ininowo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Yangu isecret isingazivikanwi nemurume wangu. Secret iyi inongozivikanwa neni nefriend yangu nekuti ndiye akandirongera murume, so it is like a testimony. Ndakaroorwawo nemurume wandisingadi, but mukoma takatosvikawo pakutokwira ndege dzandainge ndisingambofungidzirewo kuti ndingakwira ndege. Saka murume uyu paakapinda muupenyu hwangu aiva munhu ainge ari murombo wekupedzisira. Ndakatombotuka friend yangu ndikati unopenga, unondishorera, chiichocho chinenge ngozi. Chandakashora paari ndechekuti boots yake ainge akapfeka ndakaona kuti ainge akaisunga newaya. Ndikati iyi ndo inonzi nhamo, munhu anosunga bhutsu newaya ndinomudii mujoni. Ndakauya muno muSouth Africa, ndainge ndakambopinda first marriage nemurume wangu ainge aine zvimari, saka ndaitongofamba ndichitongozvikudza kuti I was once married to a rich guy even though he had moved on with his life, but ndaikuramba ndakangobatirira ipapo pekuti ndiri baby mama achingondishandisa pose pandaenda kuZim. Ndakazosvika pakungoneta, ndikazvinetera ndikati apa ndiri kungoshandiswa iye munhu ari kutovaka newife yake. Saka ndakabva ndachizotaura nefriend yangu ndikati shamari nditsvakirewo munhu anokwanisa kuzondiroora, ndaneta nemujolo. Iye she was also married kumunhu wake, tinaye kunoko kumhiri kwemakungwa. Murume wake aita zvekurova zvitina. Ndikati uda kuti ndinge ndichipindawo munhamo yauri mairi, because ndaisiseka kana ndikaenda kumba kwake vainge vachigadzika TV pamusoro pezvitina. Ndaingoti sezvo deti vachishanda kuzvitina motongogadzira ka TV stand nezvitina, kana mubhedha munongorongerera zvitina, ndo mabenefits ekuti dedi vanenge vabva kubasa. Saka ndaitongoshora ndichitongoseka. Akabva achizoya kumba kwangu one day nemurume wangu. Paakauya naye ndaitofungidzira kutoti mumwe munhu warida kutongotengawo fodya, because ndainge ndichitengesa fodya kekeke nembanje, but handambogara ndakadzisvuta hangu. Saka vauya paya vakapinda mumba, tikabva tachizogara pasi tikatanga kukurukura. Ndopaakabva ati Rose, ndiye kamunhu wacho uyu, ndiye Tino wacho uyu wandauya naye. Ndikati ndiani wako? Akati iwe sara uchitaura naye. Nekuda kwekuti I did not want to embarrass the guy, ndakangosarawo ndikataura naye, akandikumbira mafoni namba zangu ndikaramba. Then ndokubva achizobuda akaenda. Friend yangu ndikasara ndichimutuka ndikati unopenga iwe, unganditsvakira munhu mukore uno, munhu anosunga bhutsu nemasoft wire. Kana iye asingakwanisi kuzvitengera bhutsu yemushoka, what more inini? Ndo pandinozogumisidzira ndava kuita zvekucheka zvidhende ndichizvishandisa semapad ekumaperiod. Ini munhu uyo handimudi, but handizivi kuti what really happened, because ndakangoti ndakarara ndakazvirota ndiinaye mukoma tichiyambuka rwizi kwatainge takamira
Kwatainge tiri kwainge kuri very dry, even though kwainge kusiri kugwenga, but kwainge kwakaoma, huswa chibage zvainge zvakaoma, but on the other side ndakaona kuti kwainge kuri very green. Ndokubva andibata ruoko, ndakatomboramba akandimanikidza, then ndokubva tachizoyambuka rukova rwuya. Ndopandakazoona kuine vana vainge vachitifarira tichitorarama life iripo. Pandakamuka ndakatoridza tsamwa, sezvo ndainge ndatoona mazindebvu, ndikati iri igang rekumasowe. Ndikati izvezvi munhu atosiya atokanda zvinombo zvake. Ndikatombotsvaira mba ndichipopota ndichiti ini zvenhombo kwandiri hazvishandi. Fast forward, munhu akaramba achingouya achingondinyengerera, ndikazomupa mafoni numbers angu, tikabva tatanga kugara tose. But mukoma ndaimuteerera semunhu ainge asina mari. But one day ndakangogara ndikangoti ndo zvatovapo izvi, ndongoonawo yekuita naye murume uyu, tongogarisana zvakanaka. We then started staying peacefully. Mukoma kubva zvandakangotanga kungomubata zvakanaka tisingachanetsani, zvinhu zvakatanga kuvhurika. Aita zvekurovawo zvitina. Mukoma ndainge ndakazvivenga maziforoma. Aiti kana akabva nawo kubasa ndaiti isa maziforoma ako panze, because zvaindibhowa kuti nditoriwo munhu ainge akatomboroorwa nemunhu aitosponza makorokoza ndichitorarama life yakanaka. Iko zvino zvimanje ndava kuita zvekugara nemunhu anoforoma zvitina. Saka life yakasununguka. Ndokubva achizobata project rekurova zvitina pamwe painge pachida kuvakwa church. Mukoma mari yakataurwa ipapo. I was shocked. Hazvina kuperera ipapo. Ndokubva vachizonzi painge pachidiwa zvitina kwainge kuchizovakwa, yainge iri warehouse yemaIndian. Saka vainge vachida kuseva mari, vaida kuti zvitina zvinge zvichizoroverwa pasite. Ndo pandakasiya basa ipapo, ndatoona kutoti kubasa kwababa kutori nebasa. Ndokubva tatotanga kutoshanda tose tiri 4, inini nefriend yangu nevarume vedu. Ipapo life yakashanduka. Mukoma tikatenga kamotikari kedu katakatenga paufo hwedu, taifamba nayo motikari iyoyo tichitoenda kubasa. Zvinhu zvakangoramba zvichingofamba until azoti iye ainge achida kundiitisa course. Ndokuzoita course tikabva tachizouya kunoku. Ndini ndakatanga kuuya kuno nemurume, takachata, takaita muchato wekucourt. Muchato wangu wekutanga, Mukoma Nash, wainge uri muchato wekuti wakatombosheka church, because it was a wonderful event. But all of that did not mean anything, because rudo ndainge ndisingarwani mumba. But even though ndakaenda ndikazonochata kucourt nemurume wangu uyu, but the love that we have, it is just amazing. Saka I don't know why ndauyawo nenyaya yangu. I just want people to know kuti sometimes Mwari vanokwanisa kuunza munhu mulife mako anenge akashoreka, akazvidzika, but kana ukangova patient and obedient, hauzivi zvaunenge wakarongerwa naMwari. Dai ndakaramba ndichimhanyi sana navo varume vanenge vachishanda zvimabasa zvine mari muSouth Africa, ndingadai maybe ndichiriko kuSouth Africa, but iko zvino I'm an independent woman. Murume wangu ndakatongomu upgrade. Iye anoenda kumasowe kwake, inini ndinoenda kwangu kuchurch. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section with her testimony. What a great testimony she has given us. Hanzi usangomhanyira kuti mari, nekuti sometimes unokwanisa kutopiwa munhu anenge akazvidzika, anenge akashoreka, but Mwari vanenge vachida kuti mutange mambozivana first before he blesses you. Kubva mukurova zvitina kuenda kumeri kwemakungwa. What a wonderful story. Uyai nadzo nyaya dzakadaro. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Mukoma makadii zvenyu, ininiwo ndinogara muHammanskraal. Nyaya yandiunza pano Mukoma yakamira sekudai. Ndiri murume ndine makore 27 years kuberekwa. I only have one child. I've never been married. Ndakamitisawo umwe musikana wandaidanana naye pandainge ndichiri kuchikoro.
ndokubva ndauya kunoku kujoni. Kuya kwandakaita kunoku kujoni nyaya iripo mukomana shende kudai. So ndine umwe mukadzi wandakambogara naye muno muSouth Africa tikabva tachizonetsana, saka tinongobva muraini rimwe chete. Iye ainge aine hanzvadzi yake, atori mukuru kwaari mukadzi iyeye. I think ari kuma 47 or so, but mukadzi wake ari kuma 36. Saka pane age difference between inini nevainge vambori ambuya vasha vangu. Pari zvino mukomanashi tiri kugara tose. Handizivi kuti zvinoita here munhu ndinomuda, even though she is older than I am, but ndinomuda iye ari kuti anokwanisa kundipa mwana. Saka iko zvinozvi tiri kuronga kuti tinge tichienda kunobvisa mari dzemarooro. Handizivi kuti vanhu vekuvillage rekwedu vachati kudii, but munhu wangu akarambana nemurume wake vakatopanana gupuro. Saka handiti hasisiri munhu wemunhu here. Ndipeiwo maadvice muri yeZimbabwe. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi kana ambuya vasha vapanana gupuro natsano, zvinoita here kuti iwewe unge uchienda uchinonovaroora? Zvakaoma, zvakangooma ngazvo veduwe. Hanzi ndakambochaisa namapoto nehanzvadzi yavo. Apa hanzi tiri vanhu vanobva same village, kunyange ambuya vasha ava hanzi vanobvawo musame village. Hamuzotemani here nematemo kana kuroyana? Munoti kudii muri yeZimbabwe? Tungaitinzwe mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Please post my story. Makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo zvandakaita ndisati ndazotorwa nemurume wangu. Ndakabva mukusvika kunoku kwandiri handingataure hangu. Murume wangu ndiye akauya kunoku. Ndatova ne almost a month, but I feel so bad nekuda kweloneliness. Mukoma ndakazoita boyfriend pandainge ndiri kuSouth Africa ndisati ndatoenda kuZim. Zvakatoitika zvinhu izvi ndisati ndaenda kuZim, and murume wangu I don't think he will ever understand kunyange ndikada kumuudza, but ndinoda kumuudza so that ange achizviziva. At that time I was full of loneliness. I was emotionally neglected. Murume wangu ainge akandijaidza kuti tinotaura paWhatsApp, everything that we did paWhatsApp. Ainge ava kusada achiti he was always busy nebasa. Ainge achida kuti ndige ndichuya kunoku. Saka ndakazongotangawo kungopinda mumagroup. One thing led to another, and I found a partner mumagroups imomo, and zvainge zvingori zvekungotamba. And I told myself kuti I would never repeat what I did. Saka nyaya yandiunzawo pano, secret iyi yandiinayo, zvinoita here kuti ndinge ndichizivisa murume wangu kana kuti I should just keep quiet? Handiti zvinonzi munhu kana uri honest you must tell your husband everything, kuti kana achikuregerera akuregerere. Right now I feel as if I am in a fake marriage, because iye haana chaari kuziva, anongofungidzira kuti zvose zviripo zvakarongeka, but kusaidi kwangu mukoma ndine zvandakaita. I need advice. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangooma hazvo veduwe. Munoti kudii nenyaya yavo iyi? But it is obvious kana kuri kunzi mukangotaura chete zvinenge zvatovharana, unless kana mava kuona kuti ikoko kwamuri kune mimwe mikana iyo yamuri kuona kuti muri mega, maybe munokwanisa kutongorarama life iripo, because why else would you want to destroy your marriage kana pakaitika mistake pakaitika, but kuzotaura manje panenge pakaipa. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava. Hanzi zvakangoitikawo nemunhu wepaWhatsApp, and hazvina kuzombogara zvakazoitika zvekare. Hanzi I feel as if
ndiri fake marriage because murume haana chaanoziva. Does he deserve to know kana kuti he's supposed to find out on his own? Yo, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukomanashi makadi zvenyu, I'm aged 31, ndashandisawo ghost account. Ndakashandisa murume wangu kuti ndinge ndichibuda mughetto ndikamusiya. I'll come back and I will tell you the full story. Ndinogara kuno kuDubai, ndakatanga ndichambochengetwa, but vakazoti vawana vakanaka kuti darika vakazongoti dampa, but ndakabva ndachizororwa nemuArab. Nditori nemwana nemuArab. Life is good kuno kuDubai. Mukoma zvakaitika ndezvekudai. Murume wangu iye ainge ari muGhanas, saka akabva achizowana basa, but it was not permanent. Ainge angoriwo mapiece jobs ainge achiita. Zvainge zvisingatotendedzwi zvaainge achiita izvozvo. Aitongozviitawo achitongoti ari kutsvaka mari yekuti tinge tichikwanisa kurarama. Saka prophet vakabva vati vainge vachida vanhu avo vavaizofamba navo vanenge vachizovagadha as in mabodyguards. Saka murume wangu was a bodyguard. Chaindinetsa mukomanachi ndechekuti ndaizoti kana ndikaenda nemurume wangu ndichimuperekedza, because tainge tiine motikari 1, so I would accompany him tobva tachizoenda kuhotel kwaProphet. Ziso ravaizokanda kwandiri mukoma, I would even feel embarrassed. Vaita kundikurura hembe ndakamira nemurume wangu vachitongotaura nemurume wangu, but ziso ravainge vachikanda kwandiri, ndakatoona kutoti vainge vachitoda nezvangu. Ndakabva ndati pano ndoita sei, ko ndainge ndisingazivi kutoti ivo vainge vatori nemagirlfriends akawanda. Saka ndakangoti maybe ndinenge ndiri wekutanga kuvaisa pamuyedzo. Ndikati ndava kutovaisa pamuyedzo. Nerimwe zuva murume wangu akati ari kubasa, ndainge ndava kutoziva routine yavo Prophet. Ndakatongoenda komukomanashi, then ndikatongosangana navo vainge vachitongofamba zvavo panze. Pavakangoona motikari ndichidrive motikari going inside, vakabva vatongobva pafoni vakatotanga kutofamba vachitoya kwandainge ndiri. Vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichitaura ndichati naTrevor. Ndobva ndatanga kutaura naTrevor. Uya ndiye akazondiudza kuti ivo vainge vachazotaura neni through phone yake. Saka akanditi usazoseva mafone numbers and each and every message you delete chat racho rose. Ndikati paripo. Ndokubva ndachizotanga kutaura navo usiku ihwohwo. Vakazoti vainge vachida kundiona ndikadzoka kuhotel tikabva tachizorara tose. Vakandibvunza kuti ndainge ndichida chii muupenyu hwangu. Semunhu ainge achiziva zvaainge achida, ndakatongoti ndiburitsei muno muZimbabwe ndokuti ndinyazokukupai rudo rwangu rwose. Ndakatanga ndagara muBulawayo, ndikabva ndachizoendeswa kuBotswana. Ndainge ndakamirira kuti passport yangu inge ichibuda. Ipapo murume ainge asitomborina idea kuti mukadzi aripi. Mwana ainge ava kugara naamai vangu pose. Ipapo patakaita urongwa hwekuti ndainge ndichazoburitswa muZimbabwe, but ndakambogara muBulawayo ndakamirira passport yakazoti yabuda. Ndobva ndachizonoti ngori muBotswana. Kana muri semuBotswana taigara tichingoonana nguva dzose nekuti painge pari padhuze, plus vane zvimabusinesses ikoko. Saka mari ndaingodirirwa mari ndichitorarama good life. Ndakabva ndachizobvunzwa kuti unoda kugara kopi. Ndaida kuUK. Later on I discovered kuti kuUK kune zvimwe zvimagirlfriend zvavo, ndokusaka vakaramba vakanditi Dubai is the best. Ndikati hapana problem. Ndauya kuno kuDubai, ndopa ndakaona kuti masamba achinja manje. There were times when he could not afford to pay the rent. Mari dzerent dzaizotobhadharwa umwe mwedzi wava kutoda kutopera, and ndainge ndichigara in a gated community ndisati ndazotanga kugara kuno kwandiri kugara. Saka mabills acho aitora nguva kuti ange achibhadharwa. Ndikaona kuti atova ma1 hour. Ndakabva ndachizoita changamu semusikana akakurira paghetto. Ndobva ndachizotangawo kubuda kuma-outings nemaArab until ndazosangana nemuArab uyo ainge ari very crazy about me. Ndokubva achizondiroora and I'm married right now.
vakarwadziwa kani when he discovered kuti ndo zvainge zvatoitika. Ndiri kunoku ndatova nemwana mukomanashi kikikiki kutiza murume pageto. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Umwe ndiye akamuburitsa mugeto akanowira mumaoko apapa. Papawo vakabva vachizotorerwa nemuarabhu mushure mekunge vatanga kuleka pamafinances, vava kutadza kubhadharira girlfriend mari dzemarentals kuDubai. Zvakaoma. Kana muarabhu iyeye ari sefu anokwanisa kana kuzongotorerwa futi neumwe tozotongonzwa mava kutoti haiko zvinozvi ndava kuAustralia ndiri kwakati. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ndiri murume uye zvekare ndina makore 33 years ekuberekwa. Mudzimai wangu iye ane 29. How can I tell my wife kuti munhu waanogara achirota? Ndakazotobhadhara umwe muprofita uyo akandigadzirira kuti mukadzi uyu paanouya achishanyira mudzimai wangu kuhope aite sekunge ingozi yemumusha mavo. Why am I doing this? It is because mukadzi uyu anorotewa namadhamu vatova nearly 2 years vachingomurota akazara ropa padumbu pake. Chavasingazivi ndechekuti mukadzi uyu akazviurayira inini. Ainge ari musikana wangu, iye ainge ari form 6 ndobva ndatanga kudanana naye. Akatotadza kutonyora maexams ake eform 6 because ndainge ndava kufambidzana naye. Ndakamunyepera kuti ndainge ndichida kuti ange achizova mudzimai wangu. Then she fell pregnant. Saka nhumbu yakazoti yava ne3 months. Ndikaramba ndikati iwewe ndakaudzwa kuti uri kundichita, and it was just a lie. Takamurongera dhiri nefriend yangu tikabva tachizoita sekunge ainge akaonekwa nefriend yangu aine umwe mukomana. Saka paakada kunditizira vabereki vangu vakaramba because uchapupu hwainge huripo, hwainge huri uchapupu hwenhema. Akarwadziwa, vabereki vake vakadzokera naye kumba, akabva achizonwa mushonga wemakonzo akafa. Paakafa mukomanashi ndakangoti atogona azviuraya. Now I am free kutora munhu wandinoda. First marriage yangu yakaparara mukomanashi because mukadzi wandakatora ainge ari wemuvillage. Saka paakangotanga kutongorota girlfriend uyo akazviuraya nekuda kwangu, akabva audza hama dzake vakatongouya vakatongomutora because vaitya kuti mwana wavo anokwanisa kuzopinda pama1 nemweya wengozi. Handina kuzombowana zvekare until ndichizouya kunoku kuJoni ndikabva ndachizosangana nemudzimai wangu, but ndakatombogara hangu kwenguva yakareba ndiri ndega ndokubva ndachizosangana nemudzimai uyo wandigere naye pari zvinozvi. Saka nyaya ndiyoyo. Mukomanashi ane zvaanorota. Ndikabva ndachizoenda kuna madzibaba avo vakandivakira munamato. Ndakaita 2 months ndakaisa munamato mupilo yake yaanotsamira kuitira kuti ange achizorota. Mukadzi uyu achiita sekunge ngozi iyi yakaparwa mumusha mavo. Saka vari kuti vari kuda kufamba. Madzibaba vakandiudza kuti kana vakaenda kuMozambique vane chikomba chavari kuda kuuya nacho. Hanzi ndo chinoshanda ichocho kana uchida kuti mweya wengozi unge uchibuda uchirasika direction, zvekuti inobva yanzi haisi ngozi asi munhu anenge achitaura zvisina kumboitika. Hanzi ndo chandichange ndichizofamba nacho, uye zvekare vanhu ava pavanofamba ndinofanira kuti ndige ndichizofamba navo. Saka ipapapa ndoda kutotaura nanatsano vangu ndigofamba navo because ndine motikari. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Kunyange mukandijaja, you can judge me. Zvakaitika ndainge ndichiri mwana mudiki ndisati ndava kuziva kuti chii chinonzi upenyu. Iko zvinozvi I fully understand kuti chii chinonzi upenyu. I really regret zvandakaita kurasikirwa nemwana zvekare nemusikana wandainge ndakavimbisa kuti ndainge ndichazomutora semudzimai wangu, even though I knew very well kuti
ndainge ndisinei nechekuita naye, ndainge ndisingatodi zvekutomutora semudzimai wangu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Zvinoreva kuti utsinye hwenyu mukoma muchingori nahwo utsinye hwamakaitira musikana iyeye, because nanhasi muchiri kuda kungoramba makamutsikirira from the grave. Muri kutaura zvekuti muchazopiwa hameno hanzi chikumba, hameno kuti chikumba ichocho chinenge chiri chei, kukana chikazotanga kutaura nemi naimi. Utsinyeka uhwo hwamuri kuita komweya uyu ukauraya mukadzi wenyu, zvinoreva kutoti vanenge vatova vanhu vaviri kaava vanenge vava kutonetsai dzitori mweya dzengozi. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section, dai mangobuda pachena moudza mudzimai wenyu zvakaitika, motaura nehama dzeuyo ainge ambori musikana wenyu. Kana paine zvinenge zvichida kuripwa mongoripa pachiri padhuze. Ngatitaurei navo mucomment section. Thank you for watching this episode. Please make sure before you go, if you have not yet subscribed, you just hit the subscribe button, the notification bell, uye zvekare to like and to comment. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.